Zimbabwe, this is the Guma. You are watching Nehanda TV. Scream for JC! Hello Zimbabwe, and thank you for joining us on Nehanda TV. We are in Birmingham talking to the man himself, JC. Zurufambere Baba. Zurufamba, Give us assessment yako of the tour so far. So far so good. So far so good. My actor askufa. Nema actress kati. Tibo. Okay, Zita JC. Rakabva kubi, is it my initials? How did you pick on that name? Okay, my name is George Tate. Ndo pakabva zita rangu rekuti JC. George Tate. Okay. And how did you get into music? I'm intrigued kuti zvakatanga papi pawakanyasa kuti wozi wakangonyuka from nowhere ukatotanga kutongonetsa tikati mfana uyu, who is this boy, and you know akabva nekupi? Yeah, ndotange ndakangonyuka but zvakatangira pasi. From 2005 ndopanda ndatanga kuita zvekuimba. And ndabva ndatanga kurekodho kubva 2005, 2006 up to now. Pane any one particular person akakumotivate here kuti upinde mu music? Inini handina kumotivatwa nemumwe munhu. But talent randangopiwa naMwari. Ndandangomirira kuti time yangu ingosvika chete. Okay. And kuya ku UK, I mean, I take it this is your second time uchiuya kunoko. Yeah. First time it happened, how did you feel? Because not everyone artist gets to come here. You are now somewhere and people acknowledge talent yako, and is it? Yeah, chekutanga ndodatanga kutenda Mwari noti ndowanda kuti zvangu zviite zvi-succeed. Then ndozotenda mafans angu eku UK. First time pandakauya ndandisinga expect kuti zvinhu zvinogona kundifaira like that. But zvakangoita inoziva zvinhu zvine zvangurongwa naMwari saka zvinongogara zviitika zviri correct. I've listened to my lyrics songs ako mazhinji. Vane daka imwe yekuti vanonitumira dherira kuti andigere musoro. There seems to be a lot of messages directed at vatinoti mahaters, vanhu vari kuda kukuwisirai pasi. Is it like that industry kuti vanhu vari kuda kungodonhedzana pasi? Yeah, unoziva pese pane chakanaka apa shaike mashoko akaipa. Saka ukatoona uchihetwa zvirova kuti uri kuzvigona zviri kuita. Ende muindustry yatiri vanhu vanoheta vanhu vakawandisa. Vaimbi togona kuvengana pachedu, mafans anogona kutokuvenga futi. Saka zvinhu zvokutika zvinongokupa motivation yekuti ungozviimbe because zvinhu zvine zvichiitika mumaoro. And tukona mune very close relationship iwewe Freeman na Lady Squanda, and I understand kuti I think iwe na Freeman mese mwere ku DZ. Yeah, tiri one family. Taka tinobva nzvimbo imwe chete. Danger Zone DZ. Yeah. Big yards inzvimbo iri ku DZ kana kuti is one and the same thing? Big Yard inzvimbo iri ku DZ as such, but inini ndindakaifoma. Nongoritora seclan rangu nini, but I'm in Danger Zone. Yeah, but Big Yards is my clan. Ndaitaura nevanhu vakaona performance yako pawakaperforma na Oliver ku O2. I think you were one of the opening acts. Okay. And Oliver had a few nice comments to say about you. He liked your music. I believe his actual comment was kuti, I like music emfana you in a direction, and you listen to his songs, he's telling a story.
you feel this, a lot of your fans are connecting at that level? You know, you're a storyteller. Yeah, sector wamaita kuti vamtukudzi vakanakirwa music yangu ndasana mbozvinzwa because hapana kambondudza but right now mukundudza kuti vamtukudzi vakanakirwa music yangu zvinhu zvinongomotivata kuramba uchita basa rako nemazvo nokuti ukawana munhu mukuru akaita samutukudzi achinakidzwa nemusic yako zvikuru kuti pane zvauri kuita zviri right. Anditika. Okay, just as a final word, vanhu vari kuwacha in Zimbabwe, vari diaspora, South Africa, New Zealand, message kumafans ako. Hope vanodaira. Chekutanga ndangotenda mafans angu ese kubva kuZimbabwe, South Africa, Australia, UK. Nongokutendai nezvamunonditira kuappreciate music yangu nemufariro kwamunoita. Ndochinhu chakanyanya kundikoshera nokuti dai pasina mimi, dai pasina inini, saka muri kuita kuti basa rangu rifambire mberi. Anditika mafans aJC kana muri kunzwa dairai mafans. This is JC on Nehanda TV. Zita rangu ndoitwa Lance Guma. Thank you so much for your time. Yeah, thank you. Tiramba takabatana pane zvinhu zvese zvatichaita zvakatangira mubaibheri Adam naIva vakakunikana ndokukaderira nyengera Samsoni sheunga tiri kastate moni ndokuudza secret yangu ndakutora sembesi wangu oenda kuvanhu wonditirekta ari kusafa ari kuronga yese yakapa